pane chitiko chinoitika chatoona kuti aiwa nyika yezimbabwe mukuru wama yakaitiwa aiwa nedrought inonzi El Nino drought. Aiwa patinoona kuti aiwa nyika yezimbabwe ikurisiva madonations akawanda kubva nyika dzakasiyana-siyana dzakaita sana Rwanda. Bari mutungamiri wenyika anoonekwa kutaura mashoko ekuti aiwa ndichameka sure kuti nyika yese ndaifidha, kunyange vamwe vake aiwa vari kuluta kana vari kuba aiwa zvokudya zviri kubva kune dzimwe nyika. Zana pena mashoko anobuda nyugo panapa anoti vo subscribe or like or turn on the bell icon. Tino nomwe Wamchenzi in a bold statement reflecting the Zimbabwean government's commitment to address hunger. President Idi Mnangagwa assured citizens that no one will die of hunger, despite reports of widespread looting of food aid by known ZANU-PF activists. The promise comes as the country grapples with an escalating food crisis exacerbated by the theft of essential supplies intended for vulnerable communities. Despite these efforts, the looting of food aid raises serious concerns about the effectiveness of these initiatives. Local sources report that political activists are seizing aid meant for those in need, threatening to worsen the already precarious food situation in the country. Domashwatokona panapa people vakutoa chitoclaim achiti aiwa mutungamiri wenyika angambo expect kuti vanhu vananiki mangwana vave vachitaura mashoko akadai achiti aiwa mungaya muchinyasa kuti nyemudza kuti aiwa muchafidha nyika yese, kunyange vanhu vamwe venyu vari muthe ruling party yenyu they are being suspected nekuba these donations. Vanouya vachivaclaima vachivapa mhosva kuti why are you not addressing these issues, why are you not pressing kana kubata vanhu ivavo vari kuya vachiba madonations ari meant for the communities ari vulnerable. Tikuona kuti kumamisha vanhu vari kufa nenzara kumamisha, zvirimwa zvavo zvese zvakaoma, hapana gohora vakakohwa. But tinoona at the same time vanhu vari kugara macommunities vari developed vari kuya vachiba those resources just to make kana kuti vazadze mapockets avo. Kutidza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi, pina comment section medu, subscribe or like.